chakatsva. Munhu wese mumba wakomana, ngatigarei mumba. Totorerwa nyika iri wakomana takangotarisa yaenda kai, yanga yatoenda. Hakuna mumwe aigona kudziura buri rakaita seriri kuti tione tikwanise kupinda. Taizviona asi taingong'un'una tiri mumashuremu tichingoganya sechimbwanana chasangana neshumba. Unongong'un'una uchifira mumwoyo. Ndobva vauya Mwari anovhura nzira pasina nzira. Habeu nzira yavhurwa. Revolution. Kotochema vana chichi tiri kuvanza apa, vamwe vari kungobudikirawo vanonzi vana chichi amene kuti ndi chichi wokupi unenge madzimai unenge kana kuti vangaida kuti vanhu vaone kafesi kako kanenge musana wenyemba. Tinoenda shamwari, tiri kugara. Iwe uchaenda kubasa tigokurova ikokuye. Tichakurova zvokurova zviya. Rohwa sadhongi wapinda mumunda wavanhu namvuu wakataurwa naMagosivanda. Inda iwe chichi tetakatarisa kafesi kakaita sekako kakauti kubamure zvokukurova zviya. Haisi yokutamba nayo. Uneona seyekutswanya shongwe muzasi memvuri. Unoita zvokutamba iwe. Ukazhara yese nezvese zviri kuitika izvi hauzvioni iwe chichiwe. Unotokurudzira vanhu kuti garaendai kumabasa. Uri ani iwe? Unombovawo kupike iwe? Uri mwana wakwani iwe? Uri mwana wamai vani? Uriwo munhu iwe kaiwe. Tiri kukugara. Yatowedzerwa mazuva acho awedzerwa. Mazuva awedzerwa okugara. Tichirya futi zvatichapiwa izvozvo zvacho izvozvo. PaCovid takararama sei? Mukati ngatya kufa nenzara yekushaya $2 kwanhasi. Nhasi tochakushayiwa $2, $5, $20 yauri kureva iyoyo. Pakurarama upenyu hwese tisire vana nhamu yakadai. Iwe unopenga kikiwe chichiwe. Hauna kuti kwanei mbijana iwe. Tife nenzara iyoyi kusira vana zvakadai izvi kusvika rini? Tichifa nenzara tichisira vana nhamu yakadai. Ora kuti tisire nhamu yakadai vana nevazukuru vasara vakangotarisa vana garwe vachingoita sokuti nyika ineyi ndo vakabva naye kudenga vakauya kuzoidzika panapa. Inyika yevanhu iyi. Wazviwa? Nyika ndeyevanhu iyi, haisi nyika yemunhu muhani, haisi nyika yevanhu 100. Inyika yemamillions iyi. Munhu wese ane kodzero yokufira nyika yake, munhu wese ane kodzero yokurwadziwa nenhamo yatiri kuona iyoyi munyika yakafuma kudai. Iwe nhamo iyi hauioni, asi ndiwo mwoyo ravo vanoita basa rokurya mari navo kai. Uri hure ravo kai. Wai usingazvioni kuti kune nhamo iwe? Unopiwa mari kachikabisira uchingorya, watoona kuti zvigananda zvaakumanya ka. Uchamanya newe. Vachiwenga mupostori wavo mufundisi vakati ucharutsa. Ucharutsa kusvika warutsa nechidika chako kana wakarya mari yezvigananda. Izvozvi zviri kuzofa nenhamo izvo. Zvigananda hauzvizivi kai? Zviri kuzofa nenhamo zvigananda. Giza aye wauya nayo revolution oye yauya uya imeze oere yauya iyo revolution geza wauya geza uri zoti chidada uri kuti nzare chidada iwe chichiwe. Tiri kudada nerevolution. Kufarira kuti nyika yedu yakundosunungukawo tive nerodhi dzakanaka munyika munomu. Tivewo nemabhiriji asingati kana wosvikapo unotanga kudedera kuti wofamba sei. Tivewo nezvipatara zvokuti kana warwara unongoziva kuti ndiri kumanyisa mwana wangu kuhospitari. Unosvika achirapwa, manesi achirapa akasununguka, asingambosvikewo kutarisa nekuda kwezhara. Unenge ane zhara nesi. Unongoda kuti asumuke apo achirapa nezhara ye. Asi iwe hauioni zhara yewe. Kana newe garwe iwe. Hauioni zhara iwe iri munomu, zhara yezvipatara chaizvo. Zhara yekuita zhara yezvipatara. Kono treni inouya nematorisi kunana Vic Falls kwanzi yakarovera. Kuchitadza kushaya masignals chaiwo etreni mukore uno. Chichita treni yedhiziri gubvu nechitreni chemarasha gubvu. Vamwe vakumhanya nematreni emagetsi. Yakanga iriko treni magetsi yakaindepi?
Inda usingaoniwe, inda meso ako akavharika iwe. Tiri kukugara. Uchaenda kwega. Ende ndiri kuzvinzwa kuti vakomana vanenge vakakumirira kuende waita like kuti ndandiko. Denda ndiriko, ndaitsvaka ziso rako, ndaida kutoziva paunogara. Uchingobuda mumba tichirowa makumbo ewayo uchidzokera mumba. Uri janga romunhu. Kafesi kanenge musana wenyemba. Hauna kana nezvaunoziva, watondibhowa iwe, utondipa shungu dzokuita sendichatsvaka chokubhururuka ndiende kuZimbabwe izvezvi. Wakaita sei unotaura zvinosane basa iwe, unoda kutoshora Geza iwewe. Unotaura resolution yaari kurwara ndeye kutamba naye, mushingiro wakaita murume wakamboona iwe. Ndiani wakanga aine shungu dzokuchallenge amagananda ese iwaya. Tatochallenge tatovhurirwa mukana, iwe wakutaura zvokuti garai kudzimba, ipindai murodhi, indai kumabasa. Isu tichinzi tigare kumba nevakuru vedu. Unoda kutipikisana komanda, wakaita sei iwe, wakaita sei iwewe. Iwe uri mwana wakwaniko iwe. Usatijairira. Tiri kugara, varume ngatigarei, vanamai ngatigarei, munhu wese ngatigarei, zvigananda kupedza nyika ino. Isu tose toita mutamba muruwe. Onaiwo takananga kunyika dzevamwe. Unofunga tiri kuda isu kugara kuno? Mweya yedu yakasununguka tichigara kunyika yekuti izvezvi nguva dzino dzandiri kutaura dzinedzi iko zvinezvi nguva dziri kuita kumapasi 6 watozvivharira mumba ukabuda panze unotemwa nezvindwana zvomuno muSouth Africa munomo. Ufunga mweya yedu michena isusu tichigara kunyika dzevamwe tichibhodhipotwa tichibwira nemuna Limpopo mumakarwa achibvarura vamwe matako vachisaramo. Unopenga iwe, usada kundijairira iwe, usada kundibhowa iwe, unoda kubhowa vanhu iwe. Usadaro iwe, usadaro iwe. Usatisvitsa ipapo patisingadi kusvika apo. Kana iwe uri rimwe ravo iryaika koma hamuchitorya zvakudhakwa mufesi wangu. Kana zvadhakwa iwe chinhu chokuba wakambochirya kana waona varidzi vemusha vauya ndimbavha zvisina kunaka kaimi. Zoti ukaona varidzi vemusha vouya iwe uchiba uchiziva kuti ndiri kuba unotora pfumo banga kundobaya muridzi wemba. Asi iwe wanikidzwa uchiba. Uri mbavha isina kunaka kaiwe. Mbavha ine njere ikaona varidzi vemusha vazviona kuti uri kuba inotiza. Hakuna kurwisana nevanhu vomudzi nevaridzi vemusha iwe wanga uchiba. Unofunga havazvizivi kuti zvavari kuita zvakashata iwe paya. Iwe unofunga kuti havazvizivi vese vana vamunangaro kuti zvavari kuita zvakashata. Constitution ichibvanyangurwa tichinzi tindosvika kuna 2033 takatarisa ndove iyoyo unopenga iwewe. Sarisa ndove iyoyo kuti musha haufambiki, hakuna chinhu. Kushaya nerailway line, kushaya nechinyi zvese zvakanga zviripo zvichingofamba zvakabuda. Ivo vakazvitaurira wana asi hauna unoinjera. Vakazvitaurira kugokweko vakati nyika ino yanga iri nane chose ichitongwa naSmith pane zvayakiitwa iko zvino. He knows it very well. Kana yanga iri mistake, that was God's power. Yakamuchinja zvakanyorwa papa zvikataurika zvakaitaurika izvozvo zvikatova izvozvo chaizvo. Iwe unofunga Mwari nevadzimu vedu unovaziva vana mbuya nehanda iwe. Vakataura kuti mapfupa achamuka. Unofunga mapfupa aingomukira varungu chete. Anomukira nechese chigananda chinoita zvokuluta chichiindisa upfumi kumaChina uko. Wese unenge atova muvengi wevadzimu venyika ino. Safungidzira kuti vanenge vainzi vanongomukira vana Smith chete. Vanomukira wese angotanga kuita muvengi weZimbabwe. Vanomukira, unomukirwa. Uchenjerewe chichi, tokumukira mfana wangu, tokumukira iwe mai iwe. Unakurayirwa iwewe, tokumukira. Kumukira chaizvo. Kuvinga. Unoda kuvingwa noruzhinji iwe. Amene vanogara newe padhuze vasingakutsiuri kuti iwe usadaro. Vakanogara newe padhuze anenge mamai aya aitamba ku-independence uko. Vachitamba vachifukura madhirezi vachikotamira vanhu vakuru vakagara madzishe akagara ndofunga ndo uri mwana weimwe mai iyoyo. Kana kuti ndiwe imwe mai aitotamba ikoko. Satidaro iwewe. Tiri kutaura kuti Geza auya nerevolution. Geza auya nayo. Ndiani wapunza musha weZimbabwe, wapunza nyika ino? Ndiani wapunza nyika ino? Zvigananda kupunza nyika ino, kutora nyika takadekara. Kwabva kwauya vasingadekara, vadekari kavana Geza vakamutsavo. Vakati ko takarwira nyika iyi, mani tisi takabva kuhondo isu. Toitora vanhu takanga bva kuhondo chitorera vanhu vakanga vachitibatirira. Wese anotibatirira tinoitora, wazviwa.
kana ivo vari kupinda futi vakadaro vasafungidzira kuti vanotadza kumuka futi imwe revolution inomuka, vanomuka vamwe vanhu kumuka zvipembere. Wakachiona chipembere chariya mukonde chikadhakwa zvacho chikavata uko chinokuita chinyama. Ndizvozvo haisiyo yemahumbwe zvakafanana nezvimwe zvinyika, dzimwe nyika dzauri kuona idzi. Ino iyi ine dzayo hisiri dzakasiyana nedzimwe nyika zvachose. Ino nyika ineyi yakatungamirirwa nevadzimu kudhara. Mwari yakauya yakaipindira. Ndakataura musi uno nditaura kuti kune dombo charitumira apa, dombo rakamira rine mafeatures ese eZimbabwe. Dombo kwete rekuvezera bodo, granite zihombe rokana kukada kutuma chichi chinokungurusa chiya chinonzi chichibhodhi chidhoza chiya hachirigoni. Zihombe zidombo iroro rakatswa mepu yacho naMwari. Varungu vasati vauya kuzogura mamepu muno, iro ranga ramira mamiriro arakaita. Varungu ndobva vauya vati nemo zvarakaita chaizvo ndo zvazviri izvozvo. Unofunga inyika yekutamba ineyi yakadiwa naMwari ineyi. Ndakakutaurirai kuti inini nyika ino yakafanana neIsrael. Vakatambura for 40 years. 40 years dzakwana. Pane 5 years dzatakamborarama zvakanaka. Kana vanorangarira pane 5 years dzatakamborarama zvakanaka zvisati zvabhonyongwa. Ndobva tatanga kutambura manje pa 40 years dzakwana manje 40 years geje. Ndobva kwabuda vageza vakabuda vakati revolution. Vananyoka yemabhunu vakakuchidzira moto wacho ukabaka. Variko vamwe vanonzi mwana wageza vakakuchidzira moto ukabaka. Vakawanda vanokuchidzira moto uchibaka. Chero mukandepi, change is going to come what may. Rovai vapopotai sei mukafamba muchiuraya vanhu vanenge vachisapota geza revolution, muri kutowedzera ngozi pane dzamakaita. Hapana chinochinja apa. Iwe Smith chaiye waitaura kuti kwakavata manhede mudenga kudai, aitaura kuti hapana unoitora nyika ineyi. Ini kana yakatorwa nyika ine une mashoko aitotaura akashatisa kuti tukirira tiri vana mujibha isu. But uripi wakafaka igwa kushurugu iko kuprazi kwake uko angova muranda, angova mutorwa, munhu asina kana basa rese. Unofunga kana uchirwisana nevadzimu venyika ino, uchirwisana nerevolution dzenyika ine, zvimurenga zvenyika ine zvinobudirira, ungatoda kubuta senge uri mutsva uchita uri mwana muduku stereka. Una zvaunoziva pamusoro penyika ine. Haisiye mahumbwe, haisiye njangu yerengu dzaitambwa uko, uchitambira vanhu rengu muchishoresa nyika yese pasi rese rakatarisa, nyika ichisoreswa nevanhu vachingotamba zvisina nebasa rese. Mamai asina tsika nenge vanhu vanozvitambanje kutamba kudaro pakati pevakuwasha. Imiwo baba maitambirwa makadaro, mitambirwa nefuregi iyo sikavha iyo yakati rembe mwaisekerera here? Devo vanotora mapictures vacho, they are very stupid, they are not vasi vanhu vanogona kutora mavideos. You cannot keep on wakataridza pavanhu vari kutamba vega. Tada kuona kuti baba yo pavakagara papapo nesikavha yavo vari kusekerera here kana kuti vari kuti se nekwese kwakagara madzishi anenge aine matables avo anenge akagara, waifana kutora achiisa. They are not professional. Vanongotora zvinhu zvakapusa, very poor cameraman akapusa asingagoni kutora. Aifana kutitaridza kuti ko madzishi ari kuti china zvezvi, ko maministers acho vari kuti chii, ko iye mudhara pachake chairman wesadhaki uri kuti chii. Zvinhu zvakasvina yakadaro ichitwa svina yakadaro svina ita svina utitira svina munomu, kubvisa tsika dzese dzemuno munyika kuti mvura isatonaya. Svina yakaita sei inoitwa munyika ipi yakaita sei svina iyo? Kuita svina munyika yevanhu vatsvinu vakaita seisu. Well educated isu maZimbabweans hatisori tichiitirwa zvinhu zvakapusa kudaro, tichiitirwa madhoti akadaro munyika munomu. Vanhu vane tsika dzinoremekedzwa, tsika dzedu tsika dzinoyemurwa nedzimwe nyika. But kana moita zvamuri kuita izvi ndo chii ichocho? Saka uda kuti tirambe takadaro takagara tirambe tisingaprotesti, tisingati stay away. Iwe chichi tiregere svina iyo. Wakaiona here iwe chichi iwe? Go away mani iwe, unoda kuti tsamwisa mani iwe. Sati taura zvinhu zvane basa mani, usapikisa zvinhu zvinoita kuti nyika igare zvakanaka mani. Tirye, tinorima isu, tiproduce zvataita. Ino Zimbabwe ineyi yakanga ichinzi
Africa's bread basket. Hapana chaishayikwa muno, nyama yese kana zvese zvakapera kubhunywa hapana kana chichiripo chichaungatitendekera chapo chichiripo iko zvino zvakabhunywa nevanhu vanongobhunya vachingobhunya vanhu vasina kana netsika vasina kana nounhu vasingazezvi kubata. This RG former president akataura kuti pane mamwe maminerals atisingafaniri kubata, chimbomirai apa chimbomirai apa chimbomirai. Si remember achinetsana neAnglo American ichida kutora kwekwe kana usingazvizivi iwewe kuti kwekwe ine dombo pakavakirwa inozi okay paya pane dombo riripo ruware rwegoridhe. Anglo American ikati tokuisirai kwekwe nyuwani ine current structures kune nzvimbo yamuchatitaridza. RG akati under what me over my dead body siyai pakadero. Asi uyu unongonombora pese wakamunza achitaura hanzi zvikomo zvese zvakazara ne chrome. Saka tichakambura tigokambura tikaona popera tienda pamwe. Ko mhuri yozoita sei? Mhuri inotera makore acho vanozoryei? Votanga kushayinirwa nevamwe vanhu asi zvinhu zvese zvakanga zvichingova muno. Musafunga nekusokuti munofunga nemapapu mani. Njere dzenyu uropi honye asi mapapu aya okufunga semunofunga nemapapu mamwe aya okugara nawo aya. Fungai sevanhu vanofunga nenjere, muizvise mumwoyo. Kana ivo vese vanagarwa ava vatumirei mameseji avazvinzwe kuti vanofunga nemagaro. Nokuti kana muchipedza zvese kuti wa muchitutira kune dzimwe nyika, vaya vari kutora vachiiswa mastockpile, kana vapedza kuisa mastockpile vonyarara vogara. Kana mozvida mondozvitenga zvinhu zvamakavapa mahara kudai, muchipa China ufumi hwese mahara kudai. Kutora kana nedota China dota China rinotora kubhikita minerals. Musatitsamwisa mani mimi. Nyika ineyi hatidi zvokuudzirwa izvi. Tinoida zvokuti tinotosunga pakuta sokuti kana age yacho ichabvumira kana kwainzi handei vakomana ngadzibatwe dzirire, taitonobata kuti dzirire because tinonzwa kurwadziwa nenyika yedu iri kutorwa kuita sokuti chimwe chinhu chisina kana nebasa rese, nyika ichitorwa kuita chinhu chisina nebasa. Nyika ino here Zimbabwe here inotorwa kuita chinhu chisina nebasa kudai nenjere dzatinadzo nesimba rokushanda ratinaro. Tiregei muone, chimbotisa handi makatonga pesa pamakaita zvese zvamakaita, chitipai muone, mutipe just for 5 years muone kuti nyika ino inenge yasei nei. Dubai yamunomhanyira muchienda kunohodhako muchitovaka dzimba ikoko, munodziputsa mukadzoka munomu mune mavakwa muZimbabwe muya mune mavakwa magara manaka zvokuti nzverengu hakuna kuda kutiitira zvinhu zvisina kana nepikicha yese. Chakushepa the way we like unza tokushepa, tiri kutokushepa iso geza is shaping you the way yatinoda isu. Famba kukuveza kusvika unaka chaiko. Mamboti madi tichakuvezai zvigananda mazvinzwa zvichitaurwa na Comrade Geza kutora zvobatwa. Iye mari dzavo dzese dzemabhiriyoni ari kuchinjwa, America iri kuchinja karendi. Munosara makabata mapepa yava vana chivhayo, anenge amapepa matishu ayo manewspaper. Tuone kuti muchashaina nei. Chakuonai makagara muzvikona muchiita tokumbira chirema. Mai vakazvara chirema makapusa stereki. Mutitsamwisa musada kuramba muchitaura zvinhu zvisina nebasa muchititsamwisa apa imi. Musati kutaura zvokuda kutopikisa, kuda kutoita zvokuramba muchitopikisa panapa muchipikisa imimi. Munoda kupikisa muchitopikisa zvinhu zvakadai so. Munoda kupikisa imi, unopikisa iwe. Wakaregererwa ndosaka maitamba rengu isina kana nebasa rese uko muchinyadzisira pane vakuwasha nevaroora nevana nevanhu vanonyarikana nedzimwe nyika dzakatarisa dzichiona rengu iyoyeya. So you mean tinofanira kusapota doti yakaita saiyeyesiso? Unorwara iwe. Haisotsika dzenyika inedzi. Paifanira kutambwa michongoyo, pachitambwa ngororombe mbakumba, vechindevere vachiuya nedzavo dzokurovera gumbo pasi dziya vachipemberera nyika yavo musi wayakauya. Kwete kuti ifukurira madhirezi, pachifukura madhirezi vamwe vachidzorera madhirezi muchifukura, vamwe vachidzorera madhirezi muchifukura. Zvoita sedhirama raMakosivanda achiimba jambanja pahotera. Vamwe vari kudzorera madhirezi, iwo uri kuisira pasi. Vamwe vanodzorera mazambia kuti usafukurira vanhu, iwo uri kuisira pasi. Masatanisti.